irutora ntomboziva kuti irutora here hande ndakamusaka komana plus ndakasvipa. Right guys, tiri kuti musi wa26 July tinenge tiri pasi technical tichibudisa Return of Gringo. Saka bata titange tataura nevaridzi vemusha baba Harare kuti vativhurire rodhi yacho post ndovaridzwe Harare isu sedu tako kumazvingo ndokwataabest tokutenda mfana mauya kumazvingo kunovuwa saka baba Harare napiyeshira vari kuti vanenge variko jetiriko musi wa26 July toona live and direct pasina kana mawashers tizegwe sorry mashowers. Saka guys ngationa nemusi wa26 July yatirikubata iwe Wednesday kunenge kune red carpet kune red carpet vanhu vachipicture saka matikezi kutaura kuti tineti pajoina siri pachitaking kucinema 4 5:30 to 9:30 pane launch iri kuitwa yeReturn of Gringo necommemoration yababa vabora. Saka we are shifting the legacy from the late father to the son. Saka Gringo anenge amuka. Saka ndiye Gringo Junior, the Return of Gringo. Watch out. Matiketi edu ari kuita $10. Ufana kuroora kuti uzobora Baba Harare.